Maita henyu regai ndikutaurire kuti mufaro wangu kugara utandadzana nemi vadikani, vateereri nevatariri nevanenge vakakumirirai kuno kustudio. Regai nditange nokukutendai nokudzoka zvakare svondo rino. Mufaro wangu kukuonai zvakare, ndikokutendai pamusoro penguva. Nguva haifushwe kana muinesu kunotoziva kuti basa riri kufamba. Ndoda kutenda vadare vedu zvakare nokudzoka. Regai ndipe kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu veWorld Vision Zimbabwe vakabatana nevamwe vavo. Vatipa zvakare chikuva chekuti tienderere mberi nenyaya dziya dzatakaparura svondo rakapera. Regai tivape mukana wekuti tinzwe kuti vabva kupi, vanobata sei. Pada paive nevamwe vadiwa vatariri nevateereri vatisina kutandadzana navo. Ndiri kuuya kwamuri baba. Ndinonzi Reverend Taylor Nyaneti weZimbabwe National Council for the Welfare of Children. Takabatana sesangano semubatanidzwa vanoita nezvevana. Tinokutendai nokutarira vana vedu. Ndinonzi Wadzanai Chitiga ndichibva kuEducation Coalition of Zimbabwe, tichiona nezvedzidzo dzemuZimbabwe kuprimary nekusekondari. Tinokutenda nouvepo. Ini zita rangu ndinoitwa Farai Chitombo, ndiri kubva kusangano reWorld Vision Zimbabwe. Tinobata tichida kuona kuti mwana wedu awane upenyu hwakazara munzvimbo dzinokwana ina, dzinoti education, dzinoti health yake yemwana, participation mune zvinoitika munharaunda, uye kuti mwana ari protected here. Tinozvitenda zvikuru izvozvo. Ndofunga zvadzama zvasvika kune vatariri nevabereki vevana nenharaunda, nokuti tinoti musha wese unobatsirana kukudza mwana. Nhai, regai nimboutanga neshamwari dzangu dzine zvichevedzero. Ndouya pauri. Maita basa Dr. Chisamba. Ndoda kubata nyaya yekudzokera kuchikoro kwevanasikana. Iya ndoda kutenda Ministry of Primary and Secondary Education nesecular yedu P35 yandiri kutenda kuti ane makore akuda kuti unosvika 20 yava in place, yava panzvimbo. 20 kweyakanyararirei iri kunyangirwa nei? Asi tiri kuona machallenges ekuti tiri kuzoramba tichikurudzira kuti dai zvaibvira paita kubatsiridzana pakuchengetedza nekuramba tichikurudzira vana ava kuti vauye kuchikoro, nekuti tiri kuona madambudziko mamwe avanosangana nawo vauya muzvikoro ekuti vanodzikisirwa nekutarisirwa pasi. Takurukura nevana pamwe dzimwe nguva vanenge vaencourageka vakurudzirika, asi nzvimbo yavari iri yatingati pachirungu conducive here. Saka ndo mamwe emaonero atiri kufunga kuti ngatiite mubatanidzwa Department of Social Development richiuyawo richikansela vana vachivapa yatinoti pachirungu psychosocial support. Zvakakosha izvozvo kuti tigone kuramba mashoko makukuta ari kutaurwa ekurudziro 9 mutsika nemagariro tinoti apunyaira hasha yemusodzi. Saka zvichafamba, zvinoita zvakanaka. Musati mamboona vanotambudzika kuchema pamariro, vanobongomara mhere musodzi pasina, asi vakaramba vachipunyaira motozotoona vatone tumwe tumunyaira dovi. Handiitika. Ndiri kuuya kwauri Farai. Maita chiremba Mai Chisamba, ndichada kutanga kubata nhau yecorporal punishment. Muchaona kuti iyi nhau iyi haisi pamwana, inobata zvinhu zvakasiyana. Ndichapa zvitatu muenzaniso wazvo. Kuti tizoita mwana akuda kurohwa, pane zvakonzeresa. Saka mukushanda kwatiri kuita seWorld Vision tikuona kuti issue iyi nechirungu ndingati iri multifaceted, ine zvinhu zvakawanda zvinoibata. Saka tine maprograms anobata kumhuri, nokuti mwana ari kuda kurohwa ari kubva kuna mai nani nababa. Tine maprograms anobata kumhuri, imwe yacho inonzi celebrating families, kuti mwana akure aine esteem, nekuti mumwe mwana anonetsa kuda kunotiswa. It's a psychological problem yekuti anoda attention kumba uko iri kuleka. Handitika todzidzisana kuti mwana wedu tingamuumba sei, nokuti mwana akafanana nembeu. Mai Chisamba, mbeu nzou yakasiyana neshoko. Nzou yakasiyana neshoko, saka anofanirwa kubatwa sembeu. Right. Tauya kuchikoro tine maprograms tine yatinoti learning roots, inodzidzisa discipline
Makamutaura nezve-alternative methods. Dziriko zveshuwa. Asi ma-programs edu akufocasa on building capacity ya-teacher. Kuti iye mwana wacho uyu azouya kumba asina kugadzirwa zvakanaka. Ndingadhila sei naye, ndingashanda sei naye. Saka we are working nema-programs ekubuilda capacity yani ya-teacher wacho. Saka haisingori nhau iri pamwana chete. Uye kuchikoro ndichapa semuenzaniso. Kuchikoro makambomaona ma-ECD centers kuti inenge yakapendwa zvakanaka. Zvimacheya zvine macolors akasiyana-siyana. Panze paine zvekutambisa zvakanaka. Moti kamwaneka kakafarira kuuya kuchikoro mungazokarova? Hamukarovi. Kane ndo mamwe ma-programs we are trying to improve a learning environment. Ndizvo chaizvo. Uri samanyika here iwewe Farai? Uri samanyika here? Ndiri samanyika. Yandiri kuzwa kachingezi. Kachingezi. Ana samadzi havadi kusiya kachingezi nai. Kana mukati haye ngatitaure icho kwamai. Vanondoisa ikako ka that and this nai. Ndizvo zvoombererai samanyika maoko. Nyaya iri pano iri kutaurwa zvakanaka kuti pane chikonzero chinoda kuti mwana arohwe. Nguva iriko here? Ngatitarisei zvinhu zvese kaizvi. Vabereki vachine nguva here nevana kana kuti vari kungotandanisana nedhola? Vari kumabasa muri kutarisa here? Zvese zviri kutaurwa kunzi kumba baba amai baba gochi vaisiyana niko ndokwavanenge vari. Vana mai kana vakadzoka kumba vanongoramba vari palaptop. Saka vana zviri kutaurwa zvese izvi kuti zvinonatsiridzwa kumba zvinogoneka here baba Nyaneti? Zvinogonekwa Mai Chisamba. Kuita mhuri kana kuita vana mutoro mukuru kwazvo. Haufanirwi kuitwa nevanhu vasina kunyatsofunga. Kana watoti ndakuita vana, chiziva kuti iwe nguva yako zhinji ichaperera pakudzidzisa mwana uyu kuti azove baba sewe makore achauyayo. Saka izvozvi kwakanaka timbotanga tavaomberera vasati vapedza zvavo. Baba vataura kuti kana masarudza, ndosaka zvinzi rongai vana. Kana masarudza kuunza mwana panyika, haafaniri kutambudzika nekuti isarudzo. Pedzisai henyu baba. Saka kana mwana ari sarudzo, zvese zvinodiwa pamwana zvinofanirwa kuitika. Ndoda kungotaura nyaya diki yekuti vanhu vazhinji vari kuti vana havachanzwa nenyaya yekuti muri kuvapa kodzero. Kodzero dzemwana hadzipiwe. Kodzero dzemwana anodziwana pamunomuzvara. Muchingwa muti do abuda mudumbu, chekutanga chatinoona manesi achiita kurova kambama kekuti acheme, ndokuti upenyu hwatotanga. Saka kana upenyu hwatanga, hwakutochengetedza munhu uyu kusvika akura. Saka iwewe zvaunoita ndo zvaanotora. Tsika dziri kunetsa vanhu dziri kuzosvika kuchikoro dziri kubva nekuona. Vana vanodzidza nekuona. Mashoko akanaka ari kutaurwa. Imimi vadiwa vatariri nevateereri ikoko, vana venyu vari kudzidza, zvanzi vanodzidza nekuona. Imi muri kuonekwa chii? Chamuri kuonekwa nevana venyu chavangasimudzire kuti baba vedu namai vedu. Ngatimbotorai mafemo. You're beautiful, you're beautiful. You're confident, you're confident. Kugeza nerunako narubili. Gandare mvura nerubili. Kugeza nerunako narubili. Gandare mvura nerubili. Mukoko mudiwa naka. Every woman is beautiful with Rubili.
vadikani maita yenyu tinokutendai nouvepo. Nyaya iri pano chikurura majasi. Imimi muri kutandadzana nesu, munofungei? Tinoda kuti kana muchifunga zvamunotiridzira kana kutinyorera zvitibatsire pahurukuro, kwete kungoti ini kumba kwangu hazviitwe, ini ndini simboti hazviitwe. Kana madaroka muna zvamatibatsira, toita sei nehurukuro iri pakati pedu? Ndiri kuipa muri vatezvara. Maita ini Dr. Mai Chisamba. Nyaya hombe iri apa yandoda kutaura neyayo ndeyekuranga kana kurohwa kwevana. Ongo. Nyaya inonetsa kuti vana vanozoda kunzi vasarohwe nemudzidzisi vakuzvikoro sekutaurwa kwemutemo wedzidzo. Asi panotangira ndepekuti ari kumba kana akanganisa, mai vanenge vari kumurova mbama, baba vanenge vari kumurova neshamu. Asi nyaya iyoyo ndeyekuti zvikoro zvakare zvakuonekwa sezvinonzi hazvisi munharaunda, zvinongori pachazvo zvega. Saka tiri kuona kuti hapana kudyidzana kwezvikoro, vadzidzisi nevabereki. Ndizvozvo mashoko akanaka, ongororo yakanaka iri kuitwa kuti vana ava vamunozouya momhemezera kuchikoro, vana mai vachiuya kwazvo kunzi arohwa nani, hanzi kumba muri kuvashapura vana. Saka kana tiri munharaunda imwe chete, tiri kutarisana nemwana mumwe chete, mutsauko uri papi? Ndoziva kuti mutemo unoti istinet ndomboenda pachisikana. Mazvitsa yenyu Dr. Mai Chisamba. Ndichatsangira panyaya yeperiod kana kuti kunguva. Ongo. Chinoitika kana mwana ari kunguva, sezvatinoziva tese tinodzidziswa nenyaya yekunguva tiri kuchikoro. Zvinoita izvo kuti sekuti waspoila uri kuchikoro, vakomana vomva vazviona, vanokukaukuletera mazuva ako. Vakukaukuletera mazuva ako, iwe unotanga kunyara kuenda kuchikoro kana nguva ichinge yakwana. Handizivo kuti ipapo pangaitwa sei. Kuvanenge vachaverenga mazuva ako vada kuenda nawo kupi? Vanotanga kutokuseka, wotokudzikisira zvokuti unotanga kunzwa kutya kutoenda kuchikoro kwacho nekuti unenge waverengerwa. Toenda panguva yecorporal punishment. Kana chiti corporal punishment tiri kumboti nekuti kuna mamwe mapunishments ari kupiwa kuchikoro sekuti unonzi chera gumba rakaenzana newe. Tinorichera sei nezuva rimwe chete? Kana muchiti corporal punishment, tibatsirewo kuti muri kunyatsoti. Ndizvozvo vachazvijekesa nyanzvi dzedu. Asi regai ndipe kurudziro kune vana vedu vakomana. Ukaona uchiseka musikana kuti ari kunguva, uri munhu zvakare angangoseka mai vako. Nekuti iwewe kunge uripo wakabva panyaya idzodzo dzese idzodzo. Saka ngatibatanei, tingave varume, tingave vasikana, vakomana, asi hatigoni kusekana pazvinhu zvatisina kuunza. Zvakaunzwa namusika vanhu handiti? Saka izvo hatigoni kuzvishorana kana munhu achinge akanganisika, ropa ratsvuka kana kuti radii, asi ngatifambidzanei pamwe chete. Pane vanga achiti vari kutsvapa, ndombotaura nemi. Ini ndinoda kubata panyaya ye-Education Amendment Bill yedu inyowani iri kuti mwanasikana akazvitakura haachadzingwe kuchikoro. Izvi zviri kuti kuda kutenda vakagadzira mutemo une ma-members of Zimbabwe kuti taakufambidzana nenyika dzekunze, taakufambidzana nema-international practices anoti non-discrimination neanoti best interest of a child. Taakufamba tiri pamwe chete. Ipapo mumwe munhu aigara achivhunza achiti ko kana mwanasikana uyu adzingwa kuchikoro kuti aende kumba nenyaya yekuti ari pregnant, ko mukomana ari kudzingwa nani? And then mumwe mwanasikana anenge aabuswa ari pregnant as a result of rape. Then isusu as a community topanisha mwanasikana. So it's a great development. Tiri kuda kutenda zvekare vatigadzirira mutemo wakanaka kudai. And now taakuda kuti tiende mberi tikumbire kuti mwanasikana uyu anenge aita mwana agone kuti abetserwe further, because ndimai vari kuchikoro kava vasiyana nemusikana angori achiuya ane kamwe karesponsibility. Tifedhe kuti tistrengthene mwana uya sikana ave empowered achifamba nemwana wake padhuze. Mashoko makukutu ekutenda naye. Isusu vadikani vateereri nevatariri tinoda kuti mutibate zvakanaka. Hatisi kuti vana ngavanoita pamuviri nokuti chikoro havachadzingwa.
hatisi kuti vana ngavaite vana ivo vachiri vanawo, nekuti kunyange utano hwavo kana dzimwe nguva pamabhonzo avo vanenge vasati vana mai. Kurudziro iri pano ndeyekuti ngatimirirei nguva yedu, asi kana tichinge tasangana netsaona seiri kukurukurika pano, vana ngavadzokere kuchikoro, nekuti vamwe vangatotanga kutaura kuti vakupesha vana. Hatisi kupesha vana, hapana anombozvida, hapana anombozvida. Zvinongoita sekunge uchitsva uchibika sadza. Handiti ukatsva uchibika sadza uregedze kubika sadza, unoenderera mberi uchibika, nokuti sadza upenyu. Ndouya kwauri wadzanai. Ndinotenda Dr. Mai Chisamba. Tiri kuimplementa pane chirongwa chatiri kushanda pamwe chete neWorld Vision Zimbabwe, chatinotaura tichiti Adolescents Mothers Education Initiative Project kunkai kuMatebeleland South. Takaona kuti nenhau yeCovid vana vakawanda vakasangana nezvakawanda vakazvitakura, asi hatisi kurasa mwana mukomana, nekuti vakapa pamuviri kuvana ava. Tsvakurudzo yeruburisa kuti vamwe vacho vana vechikoro, vamwe vacho ndevava vapfuuri vakasiya chikoro kare. Pachirongwa ichi tiri kuita mushandira pamwe chimwe chemuzukuru. Patiri kuti Women Affairs chiuyaiwo pano, Social Welfare chiuyaiwo pano, Local Government chiuyaiwo pano, kuti isu takurudzira mwana kuti ange auya pachikoro sezvinotaura bumbiro remutemo. Auya pachikoro pakudiwawo chikafu, pakudiwawo achasara nemwana. Izvi ndo zvatiri kuzama kuti tione kuti tinosvika kupi. Ndizvozvo ngatimuchirei maoko. Mufunge mwana wako kani. Zvatiri kukurukura muri kutoitirwa zvakaomarara mukati memisha yenyu. Zvimwe zvinokunda kuuya mwana akazvitakura. Iye zvinoongororo netsvakiridzo iri kurakidza kuti kana nyaya chaiyo yemadrugs yakuprimary school zvinorwadza mwoyo yedu izvozvo nai. Asi hatinete kuti mwana ngaave mwana kwaye, mwana ngaagadziriswe ave mwana kwaye. Ndiri kuya pauri Muroora. Okay, maita basa Dr. Mai Chisamba. Inini ndoda kubata nyaya yevanasikana vari kunzi vadzokere muchikoro. Nawi kuti tibudirire sezvamambotaura kuti tinoita chidanho chimwe nachimwe tinosvika chete. Ndinofunga kuti tikawa nemaprograms kana dzidziso dzatinopa kuwana wechikoro pachezvavo kuti wakwanise kugamuchira waya vanenge vauya wabva kunozvara kana kuti waine pamwiri, kuti pasawe nediscrimination kusarudzana mukudzidza. Ndozobatazve nyaya yecorporal punishment. Ndakamboona vana vanoabuswa, chinoratidza kuti mwana anoabuswa kushaya confidence. Even wamwe wanoona nekuderera muchikoro. Saka corporal punishment zvairi kuita ine ma-effects ayo akanaka ekuti tinenge tichiranga, inewo ma-effects akaipa ekuti pamwe mwana anogona kuita sekuzotoramba kuya kuchikoro kwacho, kuzotoshaya confidence yekuzvimiririra. Saka ipapo tinofanira kuweya ma-effects achona zvazvakanakira nezvazvakaipira. Mashoko makukuta ari kutaurwa nai. Hanzi ngatizvitarisei nemativi ese. Amusati mamboona kuti dzimwe nguva unodaidza mwana usingatomboda kana kutaura chakashata, anotanga kuchema kana kuti handisi rini, nekuti mamupa unini. Ngatisangane muchikamu chinoteera. Duke, marmalade! Duke, marmalade! Duke, marmalade! I'm Marmaduke, by the way. Come on, let's meet the fam, the two-leggers. Food! Debbie's pretty cool, and my main food hookup. Ah! Hot cheese! Ah! Hot cheese! Something that was real. Humans and dinosaurs can't coexist. We're subordinate to it.
vanhu vari kurambana, vamwe vari kuti vakagarira vana, vamwe vari kuti vakagarira zvidziyo zvakashandwa. Varume vari kuramba kuzvigamuchira kuti tinofanira kubatsirana kunochera mvura, asi kana taakunze kwenyika kuti tichibatsirana mabasa. Kana usina ruzivo, usina kurodzerwa njere dzako pachivere, unofa yakarota. World Vision is a global Christian relief, development, and advocacy organization dedicated to working with children, families, and communities to overcome poverty and injustice. World Vision serves all people, regardless of religion, race, ethnicity, or gender. World Vision: hope, joy, and justice for all children. Maita yenyu vadi vatariri nevateereri, tasvika muchikamu chekupedzisira tiri muchirongwa Mai Chisamba Show, matiri kubura nyaya yeupenyu, nyaya yekurudziro, nyaya yekudzorana, nyaya yekushanda pamwe chete semhuri, senharaunda, senyika pasi pose. Asi regai nditende zvakare vakotsveri vedu veWorld Vision Zimbabwe vakabatana neshamwari dzavo vatipa chikuva ichocho chekuti tigone kukurukura. Baba, mashoko enyu ekupeta chirongwa munoti kudini? Ndakutaura maita Dr. Mai Chisamba. Ndakutaura nyaya yekuti ko dzimwe nzira dzatinogona kuita kuti tibetsere vana ndedzipi. Chekutanga kutaura naye, kuti kumurayira kuti izvi zvawaita izvi zvakaipa. Kutaura kwakakosha. Chechipiri ndechekuti kana atadzawo unotsvaga nzira yekupa chirango chisingazoremi zvakanyanyisa. Semuenzaniso unogona kuti kana achifarira kuona TV hausi kuzoona TV, kana aifarira umwe mutambo hausi kuzoona mutambo uyu nhasi wese, kana kuti kwemazuva mairi kusvika wati chirango ichocho chaunenge watopa. Kana achinge aitawo zvakanaka, ipawo mubayiro kuti azive kuti zvakanaka zvine mubayiro. Zvino zvekupa mubayiro izvi hazvizokanganisika here sekunge chioko muhomwe kana kunge kumutenga? Hazvina chioko muhomwe, zvangofanana nemuklasi. Ukagona ukagona English unobva wanzowaita 80% anditi pobva paiswa mastar ekungoratidza kuti wagonesesa. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa nababa nhai. Tanga tichida kuti zvingojeka, nekuti mukatarisa ongororo netsvakiridza yatiri kuwana mazuva ano, hakuna munhu achada kubatsira kana pasina chinhu. Ukatobvunza vanhu kuti nhai mugwagwa unonzi Samora Machel ndeupi, unonzi uyo, iwo oti mazvita, anenge atoti ko aiwa kanhai. Ngatidzidzei kungobatsira, ngatidzidzei kukurukura kuri kutaurwa nababa. Wadzanai mashoko ekupedzisira mashomanana kumusha. Tinongoti mwanasikana akakanganisa ngaapiwe mumwe mukana. Vakomana ngatiprotektei, ngatirangarirei vanasisi vedu nekuti ndokwatakabva. Tisasekane munharaunda dzatiri, tuonere pamwe chete. Mwana akazvitakura kuchikoro. Mashoko akanaka ari kutaurwa nai. Ini ndafarira kaukama kaisa pakati pevanhurume nevanhukadzi. Kana tikange tine kaukama ikaka tinochengetedzana. Ndouya kwauri Farai. Ndichapedzisira ndichitaura pamusoro penhau yekutevera kwemwanasikana. Kuti zvakanaka kuti ti increase access yekuti awane mapedzi, awane pekuzvichenesa pakanaka. Asi tinofanirwa kubva ipapo tobva tavandudza futi ukama hwedu nevana. Ndingabvunza muno kuti akasununguka kutengera hanzvadzi yake mapedzi muno vangani? Kana kuti baba vanogona kuti mai vasipo, mwana angasungunuka kuti baba ndiri kuteera nditengerewo mapedzi. Saka tofanirwa kubva kuaccess togadzirisa ukama, nokuti mwanasikana kuti afile confident isu tinofanirwa kumusapota. Saka environment yake ive yakanaka. Ndopedzisira nenhau yekuti vanhu vaMwari tsvakurudzo iri kuratidza kuti kurova handiko kugadzirisa mwana.
kurova handiko kugadzirisa mwana. Pane dzimwe nzira dzatinokwanisa kushandisa dzakanaka. Zvakudiwa kuti tidzidze kuti ndezvipi zvatingaita. Mashoko akanaka ari kutaurwa naini. Ngatifambiranei nenguva. Ngatifambiranei nenguva. Asi sevanhu vatema vane tsika dzavo nemagariro, hapana chakamboipa mufunge kuti baba vatengere mwana wavo mapedzi sezviri kukurudzirwa, kana kuti amai vaite zvakati. Imhuri dzedu zvino, kana amai vakaenda kumusha, kana chivana vangatambure here, nekuti chiko chinombonyadzisa. Donje racho ndimi kusvikira muchiri kohwa kumunda, ndimi kuririma, rinozokunyadzisai chete kana ramupakete, asi riri kukupai mari handiti. Aiwa, ngatirege kunyepirana kanditi. Ndizvo zvinombouya pane mukwenyana wangu. Mai Chisamba, shoko rangu randoda kuendesa kumushandire kuti kudzimba kwatinogara uku vabereki ngavawane nguva nevana, nekuti vakasawana nguva nevana, vana havachazonodzidziswa zvavanofanira kudzidziswa navabereki kunze. Saka zvakakosha zvikuru kuti kana tiri kumba tinoziva nemabasa vabereki vanenge vakabatikana, asi ngavawane nguva yekuti vakwanise kugara pasi nevana vachitaura navo. Vasataure nevana kana vachinge vashata, asi vataure nevana nguva dzose nekuvadzidzisa mukudzivirira. Uyezve nhaurirano dzokutevera ngadziitwe muzvikoro nevanakomana. Zvakakosha izvozvo nekuti zvinotibatsira kuti nyaya dzachitaurwa muno dzekuti vakomana vanoonekwa vachiseka vamwe, kana vakawana dzidziso havazokwanise kuenderera mberi zvekare vachisangana nedambudziko rekuti vanoonekwa vachiseka vanasikana vedu. Mashoko akanaka, mashoko makukutu 9. Vakawana dzidziso havaseke, asi madofo ndiwo anoseka. Mukatomubvunza achiseka kuti chanakidza pachii, haana kana nemhinduro. Murora? Ndofunga mukupedzisira ndandichingoda kukurudzira mhuri yeZimbabwe kuti violence, isu ana samanyika tinobva tati violence begets violence. Ukarova mwana, kurova mwana imhando yeimwe mhirizhonga. Mwana ukamukudza mumhirizhonga, ndo imwe mhirizhonga yatiri kunetsana nayo mazuva ano tichiti mhirizhonga yanetsa muZimbabwe. Zviri kubva mukurohwa kwechinyi kwevana. Ngatishandisei mamwe mamethods ekutsiura vana. Ndobva ndadzoka pane zvataurwa zveintegration, vana vanonge vaita pamuviri. Zvinokwanisa kutotibatsira kupa chenjedzo kune vamwe vasati vazviita kuti kana uyu achitambudzika zvakadai, saka kuita zvinhu izvi kwakaita sei, kwakashata. Saka zvese zviri kunzingu zviri kunyimo. Mashoko akanaka ekurudziro. Dr. Mai Chisamba, ini kwangu ekuendesa kumusha ndeyekuti ndiri kupa chitsvambe chikuru kuvabereki. Tiri kuti mwana ndewe musha, mwana anotanga kurererwa kumba. Isusu vabereki kana tichinge tasangana nematambudziko ngatiregedzei kubva taida kuita sekuti tiri kuda kuchengetedza vana vedu kubva kuvanhu vari kuda kutovabatsira, asi ngativei ndisu tine pfungwa dzakavhurika kugamuchira kuti kana mwana achinge asangana nezvaasangana nazvo, tive pamberi kuda kuti mwana wedu ange achibatsirwa. Uye tizivewo zvekare kuti mitemo iripo kuchengetedza vana, asi anofanira kutanga kuchengetedza wacho ndisu vabereki zvichizoenda nekuchikoro mazvita. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa kaya kuti aiwa katiri pabasa, kunyange musiri vabereki vananya kutumbura muri vatariri mune basa. Ndiri kuya pamuri. Ini nyaya yandoda kutaura ndeyekuti mitemo iyi yakanaka, asi yakanaka kudaro ngaiitwe kuti izikanwe. Zvataurwa muno kuti P35 yakutokwanisa makore anokwana 12, asi havasi vese vari kuuziva. Ukaenda kuzvikoro havazvizivi. Maticha ane achiti mitemo yakarongedzwa pamasherefu emaheadmaster, havatombozivi kuti zvinorevei. Tichibva ipapo totarisa nyaya yekuti ngationei nzira dzekugadzirisa maattitudes evarayiridzi. Ndo vamwe vanoita kuti kudzokera kuchikoro kwevana kureme. Pavanoda kumutsira kuti isu tichakugona here imi mavana mai vemba, kana kuti tichakugona here imi makamboita zvepabonde. Ndo zvimwe zvinhu zvinoda kugadziriswa. Tichitarisa nyaya dzeutsanana kana iri panguva yekuteera kwevasikana, ngatizviite nenzira yatinoti pachirungu iri inclusive. Kune vana vane madisabilities muzvikoro vari kusaririra munyaya idzi nekuti nzira dzatiri kushandisa havadzinzwisisi. Tiri kutaura nemwana asinganzwi ari defu, tichimuudza kuti zvinoshanda sei, haazvibati, haazvinzwisisi. Ngatidzidzei mutauro wemaoko tiushandise kuti vana havabatsirikane mazvita. Mashoko akanaka, mashoko makukutu.
ngatidzidzei zvinhu, asi zvatiri pachikuva chakadai munoziva kana tiri pano tiri kumugodhi, tiri kumadhorobha, tiri muno, tiri kunze kwenyika, asi ngatizivei mutemo, nekuti tikaziva mutemo inotichengetedza. Imi manga muchitandadzana nesu, madzidzei, maonei, mune zvamungade here kubvunza kana kudini, makasununga kutiridzira kana kutinyorera. Nhamba dzedu idzo munenge muchidziona pazvivhitivhiti. Regai nditore mukana uno wekutenda vari muno mustudio. Ndoziva kuti nguva ifushwe, tinokutendai nekunge muri pano. Regai ndigotenda zvakare nyanzvi dzedu dzatyaira chirongwa zvakanaka. Ndinoda kutenda Farai, ndinoda kutenda Wadzanai. Baba, tinokutendai nouvepo. Nyasha, tinokutenda kunyange wanga wari pakati pedu. Zvakadii kusangana zvakare svondo rinouya pane imwe nhapitapi panguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba, nekuti chiringa zuva chabva chatsvuka chikakwata.